aiwa ndikuzvifarira chaizvo mune mutsindo wakanaka zvokuti tikatarisa musi wa23 August mukapinda mune moraro wamunawo so aiwa taenda nenyika. Goromonzi North inenge yakutongwa neNCA kumakanselas. Muriko here? Aiwa, pamberi nakansela wenyu Agnes Dube ndiri pano pamberi penyu. Ndinoda inini sakansela wenyu ndiri kukumbirisawo semadzimai tikabata tiri pamwe chete tinokwanisa kusumudzirana, especially maprojects. Tichagadzirisa pane zvimwe zvandakaonawo zviri kuitwawo nevari vakatungamira mashure notezve zvatina makansela so far. Kansela satanaye, kansela tikutokuda kutoti emagona mandivhoterawo ndapindawo pachigaro tabatsirana pane zvese zvatiri kuona zvakatadzika kugadziswa nevakapinda mumashure medu. Saka isusu se-NCA ndokumbira rutsigiro rwenyu tikufane tiri pamwe chete, especially tikada kutarisa muno muchishawasha mune nyaya iri kunetsa yedevelopment. Development yashungurudza vanhu vakawanda, pakangopinda chete bato rinopikisa development yatosumuka. Saka pari zvino ini ndakamira pamberi penyu sakansela weNCA tinoda kuti tikashanda tiri pamwe chete mukandivhotera musi wa23 August mukandipinza muofisi tichabata tiri pamwe chete tobvisa nyaya inonzi development. Tinoda kukumbira kuti tione kuti munhu achawanikwa here ane paakabata pane kuti munofanira kutorerwa paugere. Hapana zvakadaro. Kana mukandipinzwa muofisi ndichashanda ndiri pamwe chete nemutungamiriri wangu munoziva kuti anoziva zvine zvelaw. Hakuna mutemo unobvisa munhu paagere. Saka ndichakumbira rutsigiro rwenyu musi wa23 August ndiri pamwe chete napurezidendi vangu vaLove More Madhuku. Titsigireiwo vedu wee tipinde muofisi. Ndokumbirawo rutsigiro rwenyu ndiri pamwe chete napurezidendi vangu vaLove More Madhuku. Ndikumbirawo rutsigiro rwenyu musi wa23 August mukaipsenseni usina kana kugeza kumeso, apinda mukati unotora bepa rako usaine X yako yakanaka isingabude mubox. NCA Agnes Dube woisa X yenyu kumberi, wobva wangokanda mubox rakansela, wobva wafuratira woenda kumba womirira marizauti kuti pandakaisa papepa chabuda here. Tapedza ipapo wotora rapurezidendi wobata pepa rako rapurezidendi wopinda mumba yemukati wega zvako usarwe nehana wonatsotarisa purezidendi vedu munoona zvavakaita izvozvi ndozvavanenge vari. Motora pepa bhopoindi yako X wako asingabude mubox asina chitsotsi ngaanake arimo mubox kuratidza kuti takarongeka NCA tiriko. Wapedza kusira purezidendi vangu X wonokanda mubox memuye woenda kumba womirira marizauti. NCA vatore vanhu musabvume kutyinyidzirwa nezizi richitiri nenyanga. Hakuna chinonzi kutyinyidzirwa gore rino. Tinoda kupinda NCA panyanga tiratidze kuti kune rimwe bato ranga rakahwanda ramamusingazive rauya nhasi. Muno muGoromonzi North munongozati kune CCC neZANU-PF zvinhu zviviri. CCC iri kutungamirwa nemurume, ZANU-PF iri kutungamirwa nemurume. Ini ndiri pamberi penyu madzimai ndiri kutungamira NCA. NCA vatore vanhu. Kansela wenyu Agnes Dube, purezidendi wedu vaMadhuku. Pamberi nekutsigirwa musi wa23 August tipinzewo panyanga vedu wetu tokumbira kupinzwawo panyanga ini napurezidendi vangu vaLove More Madhuku. Ndinokumbira rutsigiro rwenyu nokuti purezidendi vangu tikashanda pamwe chete toda kuratidza vanhu kuti Goromonzi North ine mutungamiri akarongeka anofamba nakansela wake. Chamunochemera nekushuvira chinosvika kumusoro. Muchiona baba purezidendi wedu akamira pa vakagara pa. Purezidendi wedu anoziva zvaari, akapromisa kuti ndiri kukupromisa ichakati. Haakurasisei. Mayuthi muriko here?
mayuthi akapuhwa majezi vaisa chichemo kuna president. Jezi rakauya izvozvi kutaura kuno president wanga angari bhizi pari kuuya nevakadzi netball team inenge yakaongeka muna Goromonzi North. Zvakawanda zvavakatipromisa zvichatouya sekureva kwavakaita. Aiwa NCA inyepe jezi rakauya nemabhora aro rinotoripo, tatokangana kuuya naro kuti tikuratidzei, asi riripo. Saka tokumbira rutsigiro rwenyu, mukatitsigirawo sakansela wenyu tinotenda nerutsigiro rwenyu. Endai mubhokisi mutivhotere NCA candidate kansela wenyu napresident wedu vaLoveMore Madhuku. NCA pati yevanhu, NCA pati yevanhu vaLoveMore Madhuku, president wedu, kansela wedu Agnes Dube. Tinotenda.